vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri murume ari kurarama nemhuri yake kuno kunyika yevatorwa, asi dambudziko randiri kusangana naro mukoma, dambudziko iri rakatanga nguva iyaya yeCovid. Ndo pandakatanga kunzwa kuti kubatwa nemudzimai wangu, ndainge ndava kuti kana ndikabatwa nemudzimai wangu ndobva ndangonzwa ndichingosvotewa so. Saka ndauya pano kuti ndinge ndichitsvakawo help. Ndambozama kuti ndinge ndichienda kunotsvaka professional help, but at the end of the day ndazongozviudza kuti zvimwe nekuda kwekuti kunyika kuno kwatiri kunyika kwevatorwa ende culture yedu neculture yevarungu hazvina kufanana. Saka ndazoti kuda kana ndikauya nenyaya yangu pano padare, vanhu varikwanisa kunzwisisawo nyaya yangu vakakwanisa kundibatsira. Ndiri munhu wekuti kubva pakaitika COVID ndakabva ndazombosafa from depression. Saka kubva mudepression imomo ndainge ndava kuti kana ndikabatwa nemudzimai wangu ndaibva ndanzwa ndichiboekana, ndichinzwa kuti zvinhu izvo zvaainge achida kundiitisa zvainge zviri zvinhu zvisina kana maturo zvachose, izvo zvaainge achida kuti tinge tichiita, ende zvakaramba zvichingoita worse. Fast forward mukoma, iko zvino zvatova more worse right now. Ndinoti mudzimai wangu kana kuri kunzi akada kundibata, ndinonzwa like ndiri kubatwa nemunhu wekuti anenge abuda muchimbuzi asina kushandisa tissue, like ashandisa maoko ake. I want to be honest, ndo izvi zvandinenge ndichinzwa munyama dzangu, muropa dzangu. Ndinenge ndichitonzwa sekunge mudzimai wangu ari kundibata yet iye abva kutoilet aita zvekuzvishandisira zvigunwe zvake kuti ange achizviwipa down there. Saka ndinobva ndanzwa kusema kutoita sekunge ndicharutsa. Mukomanashi, zvinhu izvi zvandiri kutaura hakusi kunzi zvinhu zvekungoti ndiri kungotsvakawo nyaya dzekuti vanhu vange vachingofadzwa, asi ndakatosvika pakumurutsira mudzimai wangu. Chakaitika on that night, inini naye takamboenda out for dinner after tangonzwawo vanhu vachiti kana mukambochinja environment zvinhu zvenyu zvinokwanisa kuzotanga kusununguka. So I then took my wife out, ndokubva tazoendawo zvedu. Then we had a nice dinner. It was only me and my wife. The kids, we left them at home. Takazoti tadzoka, mukadzi wangu ainge ari muromantic mood, but inini ndainge ndichingozvimanikidza ndichiti this has to be a new day, this has to be a new day for our relationship. Takazoti zvino tapedza kugeza ndokubva tazoenda zvedu mumachira. Nguva yekuti tinge tichitanga kutamba tose yakazoti yasvika mukoma. Mudzimai akabva ati iye ainge asuwa mazikisi angu, akabva ati ainge achida kuti ndinge ndichimukisa like I had never done that before. Mukoma, ndakangoti ndichingonomuti tsvodi kudai tichinonogumanisa miromo yedu, iye achiisa rurimi rwake mumuromo mangu. Ndakabva ndanzwa sekunge mumuromo make mainge muchinhuwa, kunhuwa sewage chaiyo. Mukoma, ndakambozama kuramba ndichingoshingirira, but pandakazoona kuti zvinhu zvainge zvisina kumira zvakanaka, and this thing it is now beyond my control. Ndakabva ndanzwa shaya dzangu dzichioma sezviya zvadzinoita shaya kana paya wava kuda kurutsa, dzinooma kuoma chaiko. Mukomanashi, ndo zvakaitika ipapo. Ndakaramba ndakashingirira, then ndokubva ndazotanga kunzwa mate ava kuwanda mumuromo mangu. Iye pandakazama kuti ndinge ndichiregedza kumukisa, ndava kutamba with the rest of her body, ndo pandakabva iye akabva azongoramba achingondimanikidza kisi, akazongondipa kisi ka1. Ndakati ndichinoshama muromo. Mukoma, ndokubva marutsi angouya, chikafu chiya chatainge tadya, iye akabva azongokasika kundisundidzira kure, ndokubva ndamurutsira pachipfuva chake. This thing it has confused her, but ndakabva ndangomuudza kuti I think kuti ndikuda kudevelopa an eating disorder. Mind you,
all the treatments that I went through for depression and anxiety, zvose izvozvo mudzimai wangu hapana kana chaanoziva. She is just in the dark. Iye anotofungidzira kutoti she has the happiest marriage, but haazvizivi kuti inini ndo zvandinofila mumwoyo mangu zvekare nemuropa rangu. So I think kuti zvinhu izvi zviri kuitika kwandiri kuno kunyika kwevatorwa kwakazara veganda jena. Handifunga kuti vanokwanisa kuunderstanda dambudziko iro randiri kusangana naro, because they have been giving me medication after medication. Dzimwe medication dzacho ndava kutoona kutoti dzinokwanisa kuzokonzeresa zvekare zvimwe zvirwere mandiri. Ndiri kutsvakawo advice kubva kune vedare renyu. Ndoitawo sei? Mudzimai wangu ndomuonesa here, ndomubudira pachena here kuti izvi mudiwa ndo zvandiri kusangana nazvo, maybe we can have a work around. Zvino nenyaya dzose idzi dzandinonzwa dzecheating, ndava kutowedzera kutotya kuti mudzimai wangu sezvo ndisiri kumupa love and attention, zvichazoitika ndezvekuti iye mudzimai wangu achazobuda kunze uko, ende kana akagara abuda kunze akazowana munhu anomupa love and attention, ndipo panenge pakatoperera sarungano. Please ndibatsireiwo vedare, ndozvifambisawo sei? Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngativabatsireiwo mucomment section. Nyaya iyi yedepression, kana kuri kunzi wakambosafawo from depression or kana uri kusafa from depression, ndinokumbirawo kuti uye nenyaya yako, then feel free kuti unge uchitiudzawo kuti panguva apo paunonzwa kuti iko zvinozvi zvarema chii chinei chimboitika kwauri, because like mukoma vedu ava vanga vachiti ivo kana kuri kunzi ndikabatwa nedepression ndinotadza kana kuzvicontrola, ndinotombozvibvunza kuti saka izvezvizvi, why am I worried about tomorrow? Imba ndinayo, my savings, I have enough savings ekuti they will last me and my wife's lifetime. Vana vedu vanotosara vaine something out of the inheritance that we are going to leave for them, but at the same time ndinongonzwa ndiri depressed. Mukoma vedu ivo vari kuti hanzi ndaimboita nguva yekuti ndinouya paYouTube ndotanga kuona mavideos evanhu vaya vanenge vachitambudzika, vanenge vari deep in poverty, ndobva ndafila better, but vakati zvinhu izvi zvakazotovapa more depression, because vainge vava kuzvibvunza kuti saka what is the purpose of life kana vamwe vanhu vachiwana, vamwe vanhu vachitambudzika. Hey, zvakaoma hazvo veduwe. Please ngativabatsireiwo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchandiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Recently inini nemurume wangu takaendawo zvedu kumusha, apo patakanzwa kuti vatezvara vangu vainge varwara. Vatezvara mukoma vakarwara so serious zvekuti within a couple of weeks vatezvara vainge vava kusatogona kana kuenda voga kuchimbuzi, vava kutongozviitira. Takapinda bhizi mukoma tichitanga kutenga aya avanoti maadult diaper. Murume akabva azoti situation yamudhara iri kutoda kutoti inini ndinge ndichisvika paground. Saka nemurume takabva tazosimuka ndokubva tazoenda kumba. Takati tichienda kumba ndokubva tazoona kuti vabereki vainge vasiko kumba kuimba yavo iyo yemutauni, vainge vadzokera kumusha. Ndokubva tazotevera vabereki vemurume wangu. Takati tichienda kuya kumusha mukoma, takasvika pamba huri usiku. Saka pane rimwe zimuti so riripo pakati pechivanze. Zimuti iri mukoma murume wangu akati achinotocha, because taingonzwa zvimwe zvinhu zvaita sekunge zvainge zvichitaura zvichidii, but takabva tazoona kuti ainge ari mazizi. Ndichiuya pano mukoma ndikudawo kungoudza vanhu kuti kunze uko kana usati wasangana nazvo unokwanisa kuti zvinhu izvi hazviko, but zviriko. Saka tainge tiine chimwe chipower bank chedu icho chatainge tiinacho. Saka chipower bank ichi chine rimwe zitochi rekuti rinovheneka. Saka murume akati tichinosvika pachivanze ndokubva tatanga kungonzwa kuti hii yainge ingori hii muzimuti iroro riripo pakati pechivanze. Saka murume akazoti achinovheneka kudai mumuti ndokubva aona mazizi. Mukoma kubva mukuzvarwa kwangu, ende ndiri munhu wekutoti ndakatokurira
kumarutsu chaiko kumaruzevha handina kana kumbogara ndakaona mazizi akaungana panzvimbo 1 achidarika 20, but takaona mazizi ainge achisvika I think kuma40. Muti wese wainge wakaita kusvibira nawo mazizi iwayo akangoti achingonotochewa ndokubva atanga kuwedzera kuti hi asingamiri ndokubva angoti zii. Tochi yakabva yatoramba kutoita on, saka murume akabva atoti inenge yapera bhatiri, ndokubva atanga kunhonga matombo nevamwewo vazukuru nevana vedu vakanhonga matombo vachitanga kutema mazizi aya. Murume ainge achiti ari kuda kudzinga shura iri because rainge richishurira baba vake sezvo vainge vanyanyisa kurwara. Takabva tazopinda mukicheni umo mainge muine vamwe vanhu. Takati tichinopinda mukicheni muya takabva taona kuti situation yavatezvara yainge isisiri right, because panguva yacho iyoyo vainge vachita kugariswa padhuze nemoto kuita kunge munhu atsvatsva, vachiti ivo vainge vachipindwa nechando. Mukomanashi murume akati agara pasi ndokubva atotora chiya chipower bank akabva achibayirira kubhatiri, akanochibayirira painverter, but torch iyi mukoma yakatochaja. Tikatoona kutoti yaita zvimabhaa. Iye ainge ari wariti zvake netochi yake because akaitenga kudhura. Kuzonodai tochi yakabva yatoramba kutobaka zvachose. Tochi iyoyo nanhasi yakaramba kubaka. Saka takazoti taenda kunorara mangwana acho makuseni, then vamwene ndopa vakabva vazondidana, vakandidana inini nemurume wangu. Saka vainge vari mubedroom mavo, asi vakabva vazotimanikidza vakabva vati taifanira kuti tinge tichiuyamo mubedroom mavo. Takaenda mubedroom muya mukoma, takabva tazoona pamubhedha painge pakawaridzwa, handizivi kuti zvimhuka zvakaita sei. Zvimwe zvacho zvaita sekunge zvakavezewa, zvimwe zvacho zvaita kunge zvimazizi zvainge zviri, zvimwe zvacho zvaita kunge zvivana zvemazizi zvichingokambaira pamubhedha paya. Saka vamwene vakabva vati, mwanangu, baba vako ndo zvinhu zvavo zvavanga vakabata izvi. Saka iye akabva ati, saka mama muchindirakidza zvinhu izvi muri kuda kuti ndinge ndichiita sei nazvo? Ivo vakabva vati, baba vako uchizvarwa iwewe kuti unge uchizovapo iwewe takatambudzika. Saka baba ivo vainge vatobata zvinhu zvavo. Saka zvinhu zvavo ndo zvainge zvichindikonzeresa kuti ndirambe ndichingoita vana vasikana. Saka pandakazoti inini ndava kudzokera kumba, baba vako vakabva vazodana zvinhu zvavo, zvimwe zvainge zvichigara musango, zvimwe zvainge zvichigara pamba, ndokubva vaita meeting nazvo. Vakabva vati, vanangu, inini ndava kuda mwana mukomana, ndinokumbira kuti munge muchisunungura chibereko chemudzimai wangu wamakavhara, nekuti hamusi kuda kuti ange achindizvarira mwana mukomana, muri kungoda vakadzi after vakadzi. Zvino kana inini ndikafa, dzinza rangu richazosara richizokudzwa nani. Saka vakabva vazowirirana nazvo zvinhu zvavo izvi, kuti iwewe ndiwe unofanira kuzosara uchigara nazvo zvinhu izvi. Mukomanashi ndo zvakazotoitika paya. Saka mukomanashi takati tichinoudzwa zvinhu izvi, murume wangu akabva aita hana nhete. Murume wangu akati achinodonha pasi, murume wangu akati adonha pasi kudaro mukoma haana kusvika pasi. Ndakatongoona rumwe ruoko rwakabva pasi pemubhedha ndokubva ramugama ruoko rwuya, asi murume wangu akabva atanga kugwina sezviya zvinoita munhu ane pfari. Amai vakabva vazoti kwandiri, kasika ngatimuradzike pamubhedha. Takati tichinomuradzika pamubhedha, zvinhu zvose zviya zvainge zvichingonanaira zviripo pamubhedha zvakabva zvadhisapia. Amai vakangotanga kungogwedebudza vachitsvaka umwe mushonga wava vainge vachiti mushonga wavanopa vanhu vanenge varohwa nezvishiri. Ndokubva vatora mushonga uya vakatanga kumwaya mumba, vachimwaya mumba ndokubva vazomunwisa. Murume wangu ndopa akabva azoti pembeno. Iye akati achinomuka akafungidzira kuti zvimwe kuda ainge achirota, but akabva aona kuti ndo zvainge zvitori paground. Saka iye murume wangu pari zvino haasati agamuchira zvinhu izvi. Saka mukoma, handiziviwo kuti inini ndoramba ndirimo mumereji iyoyi yakadai so here, kana kuti ndotongotuta kwangu ndobva ndaenda. Ivo vamwene vangu vakati
vachandipawo zvekuti vange vachindisimbisa hana yangu, nekuti murume wangu nayewo achazosvika pakutorombawo. Ende vakabva vatiti kana tikabvuma zvinhu izvi vanokwanisa kuzotisiyira upfumi hwavo. Ivo vakati vane humwe upfumi hwavainahwo hwavasina kana kumbogara vakashandisa, ende vakatipa upfumi ihwohwo hanzi tinozoita vanhu vane imwe mari, hanzi mari isingaverengeke. Saka ndauyawo pano mukomananshi kuti ndinge ndichitsvakawo maadvices kubva kune vedare renyu kuti what is the wise thing to do. Ndongoudza murume here kuti ogamuchira zvinhu, nekuti zvinhu zvababa vake, there is no denying. Iye kuzotozvarwa kwaakatoitwa izvozvo zvikwambo zvavo izvi ndo zvakatovapa mvumiro, ndo zvakatovapa murume wangu, ndo zvakataurwa navatezvara vangu. Vakati kunyange ukada kumhanya, kunyange ukada kutiza ukaenda kupi, zvichangokutevera mwanangu, nekuti iwewe kuti unge uchizovapo ndakatokukumbira kubva kwazviri zvinhu izvi. Saka zviri nani kuti ungozvigamuchira, otherwise zvichakudyira kana kukupengesera vana vako vose. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Yei, pakaipa. Please ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi yaingova hihi kubva zvatakasvika pamba pevabereki vemurume wangu kumusha, vanhu kutiza mutauni vachienda kumusha. Zvino nhai vahanzvadzi, imimi muchazozvigona here? Iyoyo hihi yacho muchaigona here kana magamuchira zvinhu izvi? Yei.